Zvamanje guys pakatoshata tindiri pajozi vasenkingeni vamwana kwaqonda kushubile ngempela. Okay, so kuthiwa khona wonke amaZimbabweans who are living under ZEPs, the Zimbabwe Expansion Permit, say that the South African Home Affairs is blocking them from getting their permits. And tinongoziva kutongoti zvishoka pasina mapemiti ka yese inenge yakatongotakwa because these guys they need to go to work. Vari ikoko kwavanenge vari kuSouth Africa munzvimbo dzakasiyana siyana, they also need to take care of their families. And zviri kunzi izvo even the pregnant women mumahospitals vari kurambidzwa, and even vana muzvikoro havasi kukwanisawo kubvumidzwa kunge vachinyora maexams or kudzidza nenyaya yekuti vanenge vasina mapermits or maybe legal visas kuti vakwanise kunge vari ikoko. So hey, aikunzima vafeti, kunzima ngempela. Yeah, and kutiwa khona futhi ke the South Africa's Department of Home Affairs saying it was deliberately preventing ZEPs holders from securing permanent residency despite their long standing. Yeah, so this thing is being prevented because risk kudiwa kuti maZimbabweans azokwanisa kunge iwo achigara nguva yakarebesa ari munzvimbo yeSouth Africa. So pakatoshata because hanzi timbo reSAPS riri kutofamba kwese, riri kuwanika kwese munzvimbo yeSouth Africa. Vari kuda ivo mapermits, vari kuda ivo people who are legally immigrants in South Africa vachibva kuZimbabwe. And tiri panyaya ipapo zviri kunzi izvo traffic authorities is refusing to renew driving licenses and conducting target roadblocks to catch Zimbabweans without valid permits. The situation is really bad there in South Africa because like even pama roadblocks India atongoziva kutongoti majamba board anenge atongori kumezi akatongowanda saka vanenge kuri pama1 because nepama roadblocks team riya rechitoita sei rechitongowanika. Chero even mumacommunities varimo 40 vari kufamba door by door vachikumbira ivo mapemiti nemapassports, ende vari kuwanikwa vasina, aiwa ndo vanenge vatori pama1. Tiri pakarepo zviri kunzi futi izvo denied access to unemployment insurance fund and pension benefits or dismissed Zimbabwean employees. Yeah, pakashata guys, pakashata kumabasa hakuchaendeki. I think these guys kakara zvino zvemapemiti zviri kunetsa vakatongodzoka padheni vakatongodzoka pakumusha zvinenge zvitongori bhoo futi because havazotadze kurarama because kuri kungodai joni here guys zvekuti vanhu vanenge vachingoita kunge vari kurarama vachitya because sezvatiri kunzwa kuti policies nevanhu vemahome affairs vari kuenda pamaroad blocks, vari kuenda even the communities, mumaschools vana havasi kudiwa, mumahospitals the pregnant women are not being treated or they also can't even give birth because of these permits and also legal requirements anongodiwa. Why can they just come back to Zim and start afresh? Yes, because home is the best. Yeah, home is the best guys. So ushubile ejozi yakumanga kwaqonda yebo asali ukuthi bathanda bonke, and is we or ye ukuthi maybe abantu bathi bona ejozi kungcono than eZim. Yeah, asali mara if the way of living is like this now, my own idea to all those who don't have these permits and passports, kungcono babuyele ekhaya nxa bengela indlela yokuthi bangakulungisisa. Njengoba sizwile ukuthi-ke yona i-Home Affairs ngokwayo ayifuni ukuthi labantu bathole ama-permanent permits. Yazama ukuthi maybe i-population of the Zimbabweans ibe ngcono nyana eSouth Africa. Okay guys, please. Yeah, on that point, I don't blame these guys because most of these guys, I am very sure that they are being afraid of going back to their home country because the ruling part, the ZANU-PF, is not actually providing
enough employment for the whole population of Zimbabwe, cause vanozogaira futi kuti kumba hatisi kuramba kuenda, but chero tikaenda tinotangira pai, mabasa acho hakuna, kuzi vatoriko vacho ivavo havatorina mabasa. Munhu zanga achitongochema kuti chero vari kushanda vacho atongori mapeanuts. So pakaipa nyaya yengobhotsa idzi, kuti futi chero ndikagara kugara unotozwa kugara hangu ndichita zvekuhwandira mapenisi chika ndisina zvitori nani ndidzokera ikoko kwacho, kozi ikoko kwacho hakutorina mabasa. ZANU-PF yacho haisi kupa vanhu mabasa, zvinhu zvacho zviri kungodzi zvekudhura, zigi riri kukwira riri kudai kuzimu kwacho. Saka pakataipa. Zimbabwe, mhuri yeZimbabwe mamuka sei? Tinotenda kwazvo zvarongwa izvozvo. Dai takwanisa kuzviita on Sunday kunosvika Monday, zvichireva kuti kunofanira kunge tagadzirisa chinhu chimuti tafanira kuchipa vatiri kufanira kunge tichivapa, vakufanirwa kunge vachitungamirira Zimbabwe. Ndo vatinenge takuti aiwa kababa, takutora chimuti chedu tichakuudza wakaramba toita chekubvuta, tobva tapa anokodzero, totsvaga step yaungaita yekuti takubvutira usingadi, chienda kunotorera watapa. Ndo patinenge tamirira kuona kuti une simba rakawanda sei rekuda kuti watorerwa woda kuenda kunotora zvakare. Anyway, kune uyu murume anoita kunge anopenga uyu. Alright, rega ndinisiye zita rake, but anoita kunge anopenga. Kubuda murume mukuru ane mhuri asina chainacho, wotarisa kumashure kwake munhu anga akamubatira umbrella achitaura mashoko ekuita kunga munhu ari kufunga. Iye akarara aitoti ari kutaura achirotomoka, shuwa kubatirwa nemupurisa umbrella. Une vanhu vaunganidza kwane 50, wotobata maiki kumira pamberi pevanhu vasingakwane 50 uchitaura kuti kana uchida munhu akanaka atuke nyika yake. Hatisi kutuka nyika shamwari, isusu hatisi kutuka nyika yedu, but tiri kutuka ubenzi uri kuitwa munyika medu. Da kuti nhasi kana uchizonzwa odi uzive kuti iwe ndiwe wandakanangana naye, nekuda kwekuti munhu akamira pamberi pevanhu kupfeka trouser kupfinyira kasutu kakaumbuka, akabatirwa umbrella nemuzeta P, ane uniform isiri kuoneka kuti yakawachwa here kana kuti haina, kuratidza kuti uri kumanikidza munhu kumusafisa panguva yaasingadi. Inzwai mashoko akataura murume mukuru sekunge ari kufunga. Kwakuzoti hamusatuke nyika yenyu. Ukaona uchituka nyika yako, hakuna baba angatuke mwana wavo, vanotukwa. Akutaura tumashoko tokuti anzi kana iwewe usina mota, enda unowirirana nevane mazimota akavakupawo mota. Zvine brand ari kukurudzira ichi chimbavha. Iye haana chimbavha checho chaari kuita, zvinoita kudzungaira vakomana muZimbabwe takarasikirwa vamwe vanhu vakawandisa, vanhu vakadzungaira zvisingaiti. Unomanage honzi, saka murombo ari kumusha anotamba sei nachivayo, achatamba sei naID kuti apiwe zimota. Uyu murume akadzungaira varume zvokuti makaramba muchimutera. Ndo nguva yevarume mubhaibheri vaidzungaidzwa, varume vakawanda vachitera murume aidzungaidzwa nemadhimoni kusvika Jesu azosvika pakununura varume ava kuti kuve mukutera munhu ane mweya yakaipa sei. Ndo mweya wakaipa wandatoona wakapinda chimurume ichi, kutopfeka sutu kumira pamberi vanhu pesuka. Vamwe vanhu vanga vasina kukwana ipapo vaitodaira, vamwewo nekutya, pamwe vaingodairira mukutya. Murume uyu akadzungaira, siyanai naye, hakuna murume akadaro. Kudzungaira kutonyatsokutotaura mberi kwevanhu uchitorwa vhidhiyo, ende vanhu kana kamerameni anga aripo, yes, ari correct zvake kuti aida kutiratidzwa kurasika kwerume rikuru, kudzungaira kusvika pokupedzisira, nerimwe zimukadzi ranoita kuchinjaniswa imomomo, ranoita kuchinjaniswa nembavha idzi, richiitwa mukadzi nembavha dzese idzi. Raakuona kuti mbavha dzakabuditswa, kutobuda, hapana zvamunotiita, geza, kuhonda tizotanga akamira sani pamwe haana kurwa. Zvine iwe wakarwa kupi? Wakaiona kupi? Wauya mumusangano
wakutyiswa nechihure chamuri kuita. Vakadzi vavarume vese vauri kudanana navo vakazviziva munowirirana here? Hamuwirirani. But unoona richipesuka kumisa Zambia kugara isu hamutibvisei chichi. Musatedzera vanhu vakadzongera. Vanhu vane mweya yakadzongera kupusa. Ava vanogona kugara muhutsunga gonzo. Isusu ngatibudei muhutsi hatisi makonzo. Ngatigarei pakareruka pekuti hatibati maziso kutosorwa. Tinofanira kugara masedo ari clean akachena. Chimurume nechimukadzi ichi zvinhu izvi zvakadzongera zvani ndo zvikwambo zvacho manje zvani izvo zvikwambo. Nekuti zvakatoona kuti madyiro atiri aribo vakuziva kuti mbavha sechimukadzi ichi chakutoona kuti mbavha idzi dzakabva idzi. Chihure chavo ichi chakwanisa kuenda vana vechikoro bhose varumavo vanogona kutiza. Iro kana risina kwekuenda futi tikuridzvanya ipapa tikutoribata. Saka tiri kuti mhuri yeZimbabwe mukana watichapiwa musi weSandi ngatiushandise semukana wauya. Usabatwe nekutya. Pane chakanaka pane chakaipa, but kubvisa chakaipa kunoda kushinga. As a prophet, kudzinga dhimoni kwakaoma. Chero richinyatsoona kuti dhimoni rinenge richitoona kuti apo pane simba apo patinoda kumbomira tomboona kuti iye haneti here chero ane simba. Saka isusu hatinoda kuneta mhuri yeZimbabwe pamberi nekusapota Geza netimu yake, noti Idi netimu yake. Mbavha dzinoda kudya dziri 3 kana kuti 4 out. Vanhu vavo ngavabve. Hatinei navo. Hatinei kuti pane zvaakatitira kana kuti ane mabhohozi ari kuchesera maovheti. Hatinei nazvo izvozvo. Hatinei basa neizvozvo. Isusu ngatitsike patinotsika, patinofanirwa kutsika. Kufa kunongouya anytime. Hatimbotyaedza kutsvaga kusipota kudii. Hazvinei neni izvozvo, but chandinei nacho ndechekuti timugeza pamberi. Handei tinoita sezvinangwa zvedu zvekudhimbura romberi. Irovha raakutonyatsoona kuti mabhildingi aravaka richingobira vanhu mari dzese dzingoenda idzodzo nyika ina chiripo. Hatina isusu hatidi zvinhu zvakadaro. Hatitombode zvinhu zvakadaro. Hatisapote hurumende inoda kuti iyo idye chete. Vana vake mamainzi hapana munhu vana akaita vana vake minoti 1000 kana kuti kuma60. Vana vaaita ndo vaakuda kuti vatopoteredza nyika yese. Bhose ukaona une family ina about 60 iwe uri 1 ko iyo family yako yaane vanganiwo. Saka family nyika ino inoita Mnangagwa muZimbabwe. Inopera yatoita Mnangagwa yese nyika ino. Kana matauni mamwe mabuilding towns arimo aya ese vanopesera vakungotora. Bhose vanouya vachikubhaibai nemari yakawanda chingoda building kuti irambe chingonzi Mnangagwa. Hapana paunotadza kuita izvozvo. Saka ngatipangwarirei ipapo kuti imimi mhuri yeZimbabwe fungai kuti Mnangagwa ane vana vangani, ko vanewo vane vana vangani. Saka iye akafevha vana vake zvichireva kuti kufamily yaakaroora ikoko futi ane mafevhasi ari kwese kune mwana wake ane fevha yaanosiya mufamily ozofevhera mwana wake achienda. Saka ichatongwa nyika ino itakaisiya ichatongwa naMnangagwa nanatezvara vake. Zvitarisise izvozvo Mnangagwa nanatezvara vake, nekuti izvezvi atezvara vaMnangagwa ndipapo vachasiya kumusapota even vanatsana vake. Vanatsana vake kumukadzi wakarambana naye ndipapo vachasiya kumusapota ivo vachidya. Hapana. Saka ngwarirei kuti Mnangagwa family inotonga Zimbabwe yese muchingodzungaira zvimwe zvichidedzera kuti tambai nevane mazimota ekuti muite pamota. Hanzi simbisai itu pamberi nemunhu ane mota kuti iwopiwo mota get away. Takabvira rinhu chingoti pamberi ipo pari pamashure patine tichitiswa pamberi get away. Ngazvibve. Hatisi kuda nonsense muZANU-PF. Ngatisewo munhu ane family irnormal kwete abnormal. Ichi chifamily chaMnangagwa chiabnormal ichi. Because makachitarisa more than 60 vana vainawo. Saka vanewo vese ndopa anonzi uya achiende kubasa ichi ndechemutorire ichi. Anobva kupa anonzi ichi ndechemutorire ichi. Mukai mhuri yeZimbabwe. Mukai.
musanyembedzere kudzongedzwa nemurume ane madhimoni. Murume ari kutotidzongedza nemadhimoni ainawo ngaabve. Tazvitaura nhasi, totozvitaura, hatimbotya. Ngaabve munangagwa, ngaabve. Enda shamwari, iwewe wapasa.